utapeza wakapfuma yavo sikana iye ada kuti achipedza amabhadhira kwachi ndakamboti vanoganisana saka mukadzira kuti bhadhira kuti unokwanisa saka hamiri zvakataroimaoaamama kandionakamupaukare kuti vaunogara iwo munhu wamwari mukoreta maningi ndakauya muno mugore rakapera makagadzisa mashoko angu makati mukwasha achakupa pfuma yako kubva gore rakapera ndakauya 4 times kunokanaka ndikechi5 kuwasha hana chako mubvunze ukuwasha pfuma yangu inoyari pfuma yangu baba ndikukupata ngokuti varinhu zvavasina kundimirira zvakanaka vaugozira perepo paya ndikambomira paya ndikakwanisa kupa imombe ikete saka pari zvinozvi hazvina kuzondifambira zvakanaka pa ndikuda kwomwaka mamira wanga wakaita handinokwanisa kuwana vanhu mari chaicheri kutochengeta mumba chai handinokwanisa kuiwana saka pfuma yangu vakandiuza pindura changamira kuwasha bana aine danga aine zvinofamba zviri pamba aine zvinenge zviripo inini ndanga ndaona kuti kuswera tichitaurirana zviri kunetsa nekuti kunenge kuvirima hana kana wakatuma kuti baba asati ndadi ndawana ndanga ndichikumbira kwamuri vanyamaro namusha wangu ndikukumbira kuti kana paine chikonzi chonoona zvokuita kumukuwasha wangu ondipa pfuma yangu zvodii zvazvo zvopera pfuma yako yakasara ingani $800 yamakati ndinopiwa nemombe 2 pamusoro pezvo inini ndine mari yangu maexpenses andikushandisa ndichiuya kuno kudare kashando kesikakwana mari yacho ndiri kuida saka ndinoda kutozokera kubasa kuzvindu mari yacho ndiri kutoida katika kutonga pokapa mombe 1 akatipa mumashure tambotanga kutaurirana anzwa kuti kudairwa kuti andizvakauya kamombe 1 kuti vamazoti timi mitauya kuno futi mombe 1 iyi takaiona asi tikuda chi toda pfuma yedu pavana vatatu time yareba takanyarara tirizi tisingataone kana kwakashowa hatimuone hatimuzive kumuziva kugara iko kuno kwandakaita pana kuda kutomuona kwandiriito saigona kutuma zvikonzi kana kutuma kuti iwo usina kutaura kuti zvinhu zvamunda akuzvida sokutaura kwayo saka zvawataura tazvinzi ari pari kuzvinzi ndakumba kwako unozvigara ugaro pane inyi futa inini kubva pamusoro itangana gore rapera pakaita sira nyaya pekuti zvinhu zvakauda kuitwa property sharing vakazondinyengetedza vatakumba tobva tati zvinhu hazvichagoiwa pakauya mapurisa vaifanwa kugova zvinhu zvakanzi hazvichagoiwa mapurisa akabva vatsanangura vakati ndakugara zvakanaka nemukadzi handichamushungurudza zvikanzi nyaya yeimba yake aitsanangura kuti anoda kuvakirwa imba ndichamuvakira saka imba iye haina kutozombovakwa kubva ipapo musi warega kugoiwa zvinhu ndomusi wavatiziwa nemukadzi wavo wechitreita 3 kugara kwatinoita kumba kuno saka kubva musi iwoyo handinogara zvakanaka kusvika paizvozvo kugariro ndingatomboedza kuti ndimbozitsanangura chidimbu because ndingada kuzitsanangura zvese zvakawandisa chakazoitika tagara kubva ipapo ndinoshanda padhemu apo ndaishanda padhemu paeden demu ndakazochinjwa kuva ndatransferiwa ndakushanda kublendel kwawater supply musi wandakabva netsamba kubasa ndakasvika ndakavatambidza vaitwa mudhaini mangu vachibvira ndikati ndauya netsamba iyi tsamba yekutaura zvekuti ndakutransfer ndobva vatoiona vandatoti asi zvanzi kune miti irikuda kutemwa kuministry kwairikuda kubvisa ende munotema huni yange iringo yekupisa fodya munotema huni idzodzo mubva mapisa zveifodya huni vakadzigashira vakatambira ndivonga vakatema marori anenge 6-7 vakatambura vakapisisa fodya inini ndobva ndanzi chirongero ndandafonerwa nzirongedza imende kubasa ndakatovakumbira ava kuti ndipewo chikeji socho chinenge chine seedbed pack chechi ndisire maplace ndakatorongedza ndobva ndazovakumbira musi wandazoenda ndakafunga ndakatransfer muna march ndakazogara kubva march April ndakazoenda musi wa15 May pesa apa mabhegi akarongedzwa ndichifanira kuenda saka everyday munhu aingoziva kuti chero zuva chero rini ndiri kuenda kubasa saka musi wandazofonerwa kuti ndiende nini vakanga vasipo vaenda kwachori namaiguru vamenekwa zvanga vafambira ndobva ndatovafonera kuti zvanzi mota iri kuuya iri kubva kupindura zvikanzi kana yasvika undudzi
ndobva mota yasvika ndobva ndaudzwa kuti mota yasvika zvikanzi ndikandikumbirawo chilaiti chisolar light wandipa netendi ndobva wandipa wandichitora ndobva ndaenda saka ndazoenda nandakuenda kubasa ini ndichidzoka ndaishanda Monday to Friday ndaibva tadzoka ndodzoka pamba ndoya kuweekend nokuti ndaidzidziswa basa randaishanda apo nerandakushanda uko zvasiyana saka ndaidzidziswa nokuti mushandiro unoitwa uku ndewekupurifya mvura vanoshanda zvekuti ukatanga chiri chitatu unonopedza chipiri next week uchishanda 6 to 6 saka izvozvo ndansati ndakuzviita saka mango yandaiuya yese iyoyo ndaisvika pamba paine ignorance yeyo kuratidza kuti pane nyaya pane zviri kuitika asi havaigona kuzvibuditsa pachena ndobva ndagara sekudaro ndichiuya saka apa ndakauya ndofunga ndakauya musi wa25 September kusvika pari zvinozi ndauya musi wandauya inini ndakasvika musi wechina baba vavo vakakwanisa kuuya kumba kwangu musi weFriday vakadya vakabva varara kumba kwangu musi iwoyo ini ndobva ndabuda wamusi weSunday ndichienda kumadziro ndichinoona amai vangu vairwara pandadzoka manje inini ndakasvika vachirara kwaamai guru majuti edu aiti avanoenda kwaamai guru inini ndino wechi2 vaibva vandijamba vobva vaenda kune mudiki akauya wewe ini ndozoita wechi3 saka musi iwoyo varara kwaamai guru vakabva vazi vaifanira kuenda kune amai nini vaivai ende zveshuwawo ndo zvaifanira kuitika saka amai nini vai vakamuka ndobva vatobika chikafu munhu anofanira kuzvibikira chikafu chake chezuva rese achibikira murume wake zvese nemvura amai nini vai vakabika ina handina kubika saka vakazobva kugarden kuseedbed vakasvika vakati iwewo wabika here chikafu ndikati ko ndaikubikirai pakuita sei handi chikafu chenyu chiri koko chabikirwa saka inyaya yekuti nyaya yanga yakagadzirwa yakarongwa ida kunditsvaga ida kundinzwa kuti ndiri papi saka ndobva ndavati ndaenda vandanobvunza amai nini vai ndikati mabika here zvikanzi ndabika sadza ravo riri apo zvikanzi naiyo vandavaendera kuti ndikati sadza renyu ririko havana kundidaira ndopakabvirira nyaya ipapo vachizouya manheru amene kwavakanoswera vadzoka ndikavabvunza ndikati bwaletu ndakambokubvunza imimi kuti kudzoka kwandiri kuita panapa kune munhu wandiri kukanganisira here kana kuti wandiri kutadzira ndikudzoka kwandiri kuita kuofu because pane zvandiri kuona zviriitika kana ndadzoka zvikanzi uri kubvunzirei ndikati ndabvunzira nyaya yesadza yaitika panapa zvikanzi iwewo haundiudze zvokuita iwewo unozvitonga iwewo wakaenda kubasa zvisina kuwirirana neni mukadzi chaiye anofunga anosiya musha here achienda kubasa basa iroro unozoshanda sei pamashure apo ndakanga muna June ndakanga ndambovati inini bwaletwini azviite here munditsvagiriwo mukomana webasa mukomana uyu ndomubhadhara opota achishanda zvichinzarana nevabi yangu vanenge vari panapa zvikanzi mukomana ndichatsvaga asi pari zvino zvindichiine basa ipapo futi ndakavabvunza nhau yekuvaka ndakavati ko nhau yekuvaka muchaita sei zvikanzi handisi kuvaka nokuti handina kuwana mari ndakavati aiwa inini ndine mari yangu zvanga zvadii kuti ndikanyise zvidhina zvototsva ndofanira zvangu kutanga kuvaka hafu hafu imi mozozvitangirawo pamberi apo ivo havana kuda kuzviziva kuti ndavabvunzirei nyaya iyoyo ndikavabvunzira ndichida kuvawo mari ndandinayo zveshuwa ndakatozoitenga mubhedha newadrobe kubasa kwandiri ndakavabvunzira ndichida kuona kuti vanacho here chinangwa chekuda kuvaka zveshuwa zvikabva zvanzi zvekuvaka siyana nazvo hazvisi zvako uda kundimhanyira pamberi zvekuvaka ndikuzviziva kuti ndichaita sei ndobva ndazvisiya zvakadaro ndopamwe chete pandakavabvunza nezvemukomana webasa ndobva tagara ndichienda kubasa ndichidzoka kusvika ndakuchishanda majuti chaichaiye kuti ndaiti ndinoshanda chitatu ndichipedza chipiri ndodzoka kumba ndogara 55 days dzangu ndichidzokera kubasa kusvika ndauya ipapa manje ndauya kulive ndiri palive rinopera re1 month ndauya ndipandakaona kuti ndagadzirwa nyaya iye ndavabvunza izvo zvikanzi pano hapana anoenda kubasa ndikati ko mukomana zvikanzi pano mukomana iye anenge achizoshanda basa rei kana ukamutsvaga iye achibhadharwa newa zvineineni handiite izvozvo saka muchidimbu changamire nyaya dzacho dzakawanda dzandasangana nadzo mukati mekugara kwandiri kuita nababa vari apa ini ndaneta nadzo kugara gore rese iri ratabva panapa ire munhu anga achironga munhu anga achifanira kugadzirika ini ndaneta nadzo ndodzandipa kuti ndidzoke kuno kuti tingotangira kubva patakaisira gore rakapera tingopedza because musha uyu hausi musha unogarika zvinoitika ipapo zvakawanda iko zvinozvi ndakunwa mapiritsi eBP ndakatouya musi wandauya kulive papa ndikauza kuti ndakunwa mapiritsi ndikufanira kuti ndinotestwa BP ndichinochekwa BP every week but kubva musi wandauya havatombozviziva kuti ndatomboichekwa here kana kuti handisati ipapa pavari saka kugara kwachona kunonetsa ukaona vamwe mabi yangu vandakagara navo anongotaura kuti ndoda kuenda kwakati ndoda unoshandirwa ndoda kuenda kuchipatara ndoda kuenda kwakati anobva atongotakurwa nemota obva aenda mota iyo inonetsa kuti ishandire inini ndinoudzwa kuti ndabuda kubasa na6 o'clock kulendewo munditorewo pamadziva kana kuti ndasvika pamadziva ndaona mota inosvika pajasiya munditorewo pajasi tiende kumba vanokudza kuti handikunde asi vamwe vangu vakangotaura rwendo vanobva vatoenda inini inonzi haina dizini ipapo futi ndaenda kubasa ndakasiya basa rese ndapedza musi wandakatakurwa inini ndichienda kubasa inini
ndakatowanikwa ndiri pamascrap ekupedzisira ndobva tagreda mascrap ai ndomusi wanoenda kubasa ndobva ndatakurwa ndobva ndaenda ndati chipiri kusvika mandi ndobva ndashanda ndobva ndadzoka ndobva tabhera foja musi wavabhera foja vachienda nefoja kuharare ini ndichidzokera kubasa ndobva vaenda mande chipiri chitatu ndobva vadzoka chitatu inini zvanga vakaita gore norwangwani ndima yavo isusu tiri 3 ndobva tanzi ndima yenyu iyi saka ndima yefoja iyo yakaenda pamwe chete yavo neyedu isusu musi mumwe chete saka vadzoka sechitatu yewo china vanhu vakabva vatogovana mari inini vari kuziva kuti ndiri kuuya friday asi vanhu vakagovana china mari friday iyaye inini mwana akarwara kubasa ndobva ndanzi andatomboenda kubasa anzi mwana ari kurwara sinzi muri kubuda na4 imimi chingoendai kuma9 kuno kumwana nemwana muchinomutsvagira mushonga ndakasangana nevanhu mubhindura vanhu vachitotenga ndakaswera ndakagara vanhu vachitenga nemari dzavo inini yangu paka pasina nokuti ndandisipo pakagoviwa mari chakavanesa chete ndichongondimirira kuti vangoti friday ndiri kuuya vanhu vobva vagovana ndobva ndasvika ndofunga ndakasvika kumba mangwana acho yayo hapana akataura nezvemari yangu ndakaswera ndakazoipiwa mari kwakuma4 havasiro vakauya nayo vakatuma maiguru ayo ndobva vaya nevhocha kuti nditi inini vhocha iroro ndakariweka ndinganyepe nokuti nanga ndakavhumbuka vakandiratidza vakati mabhere edu ndeaya ndikangotarisa mapuraizi ndobva vatsanangura vakati mari iyi takaiweka ikazodai zvikanzi mari iyi yakagoyiwa nemapesendeji amaiguru vachiwana 40%, inini 30, amainini 30 zvikanzi saka inini 800 amainini 800 iwo yaone wakati 1.2 here kana kuti 1.4 ndikada kutaura nhamba ndikatoinyepa because zvaivaitaura handaizviteerera ndaida dai vari ndo vakauya nemari ndakavaudza zvandaifunga panguva iyoyo ndobva tagara kudaro mari yenu ndobva ndanozonotengawo zvangu zvandaitenga ndobva ndadzokera futi kubasa ndadzokera ndobva vasara ndobva chipiri vanotenga grosari vadzoka negrosari ravo chitatu ndobva vasheyana vachiziva kuti inini ndiri kuuya friday havana vatimirira zvakavandiremera kuti vandimirire ndidzoke friday vabva vafanira vasheyana ndasvika inini hapana akanditi grosari renyu iri ndakasvika ndakabika kumba kwangu ndapedza pane zvandikandivangobvunza kuna amaiguru ndiri kumba kwamaiguru kuenda itiona vana vachitakura zvinhu zviyo zvichiendeswa kumba kwangu ndirimomo hapana akambonditi zvinhu zvenyu izvi ndakazoona zvatakurwa zvaamomo apo musherwa zvakanga zvaitwa ini ndine vana 3 uyu akauya mai manje uyo anga asati ane mwana aine nhumbu zvakashiyanisa kuti inini rangu bhokisi resipo mudiki uye bhokisi zvandakapiwa inini ndo zvandikaenzana nemudiki uyu ndo zvakapa vanhu kuti vagova nini musandasvika nokuti pamba nechitsotsi chekuti tinofanira kuti uyu tumupe zvishoma nokuti aenda kubasa saka ndikada kuzvitsanangura zvinotora nguva kuti ndizvipedze ndiri munomo inini ndaremerwa changamiro kuremerwa chaiko nemusha nokuti kuuya kwandaiteko ku2 weeks munhu anokunyenyeredza neuko ndiye wakanditora kuti kuye pamba pavo but vanondinyenyeredza neuko havadi kundiona havanditaudzi havadi kundibvunza ndaswera sei kana kuti zviri kuita sei hapana vanenge vachindinyenyeredza vari pamba pavo kuti vakanditorera chii saka inini ndandaremerwa nazvo changamiro sauta uchada murume inini kuda chaiko handichada murambe kanjiyo waletu shere nerangu kubva nhasi neni zvapera ndaneta nekushainirwa ndaneta nekutsvinyirwa ndiri pamba penyu ndimi makanditora makati tigarisane tiite musha saka nhasi nini ndati ndakundika kubva nhasi nezvenyu zvakuri ndaperera pano wazvinzwawo zvaitika murume kuyangu pane chimwe zvapera bhizinesi ndakakwanisa kushiya property nekuti manga tinoti azvizva pavaende panze mboendai panze